No, not the hour, for the Master's appearing. Yet signs of foretell that the moment is nearing, when he shall return. 'Tis a promise most cherished, but we know not the hour. He will come. Let us watch and be ready. He will come. Hallelujah, hallelujah. He will come in the clouds of his Father's bright glory, but we know not the hour. There's light for the wise who are seeking salvation. There's truth in the book of divine revelation. Each prophecy points to the great consummation, but we know not the hour. He will come. Let us watch and be ready. He will come. Hallelujah, hallelujah. He will come in the clouds of his Father's bright glory, but we know not the hour. We'll watch and we'll pray with the lamps trimmed and burning. We'll wait and we'll wait till the Master's returning. We'll sing and rejoice, every omen discerning, but we know not the hour. He will come. Let us watch and be ready. He will come. Hallelujah, hallelujah. He will come in the clouds of his Father's bright glory, but we know not the hour. Tinokushingaridzai vadiwa vatariri. Tadzokazve nechirongwa chedu chatakambenge tiinacho pamusondo rapfuura rataitaura nezve law of success. Ndauya zvekare naelder Chipangura wepaCrembon SDA Church. Ini ndinonzi ndinoda Matewe. Pachirongwa chakapfuura takataura nezve law of success, tikataura nezve the power of thought. Inofanirwa kunge munhu achifunga zvinoenderana the spirit nezvinodiwa naMwari, zvinoita kuti munhu ave success in life. Saka elder vadzoka zvekare kuti vazotitsanangurira zvimwe zvepamusoro pezve mental attitude inofanirwa kunge iine munhu pamusoro pezvatiri kutaura zve-law of success. Elder, makadii? makadiko wavatera Tinomara hedu. tinotenda zvedu. Tinokumbira kuti muchipfuurira mberi nerukuro dzedu. Alright. Mangwanani akanaka sangano. Tinoti sangano because while 2 or 3 are gathered munyaya dzaMwari tatosangana even tiri kudzipa, we can still be a church and a family tichitoita sei tichitofamba. Muzuva ranhasi toda kuendera mberi tichiita the law of success. Now takataura last time kuti success yemunhu haingouyi nje, but ilaw ine masteps anoteedzerwa nemunhu kuti tisvike pakuita sei
pakuva successful. You just don't, it just doesn't happen. But there are certain things that have to be in place for success to happen. So takataura tikati pane law of gravity or the physical law, inana gravity, inana fluidity, inana magnetism, toito spiritual law ine zvekuita nekunamata the spiritual side of things. Then toita manje law of success tikati ndo inobatanidza these two. Pozoita law of salvation ina Kristu mukati yekuti if you don't follow that law you will never see salvation. Eternal life will not come your way. But my law 3 whether you are a Christian or you are not, whether you believe in God or you don't, zvinongoshana. Because my laws, that's how merciful our God and Creator is. He created it open. Zuva rinobudira munhu wese, ronyurira munhu wese. Munhu wese, exactly. Saka ndo panouyawo grace ipapo yekuti munhu wese anopiwa mukana. Asi kana wakuda kuzoenda kudenga, then your law of salvation has got to be followed. Exactly. So if this is to my law of success here, this is just a recap so that we move forward. Takataura futi kuti law yedu iyi ndo inobatanidza the physical law and the spiritual law. Tikatora isusu tikati kuna Matthew kuna Exodus chapter 20 verse 8 all the way up to 11 ndo panotaurwa kasection kanozotaridza zviri kuita sei zviri kubatana anditika zvinobatanidza the physical law and the spiritual law. So now takuenda mberi takabva taona futi kuti as a man thinketh so is he. Anditika ndo patakaona kuti pfungwa dzine simba radzo. Saka tiri kufamba nepfungwa manje nesimba radzo. Toda kuona manje kuti pane chinhu chinonzi mental attitude. Pane chinhu chinonzi mental attitude. Mental attitude for a lot of people we are based on environment. Alright. Based on how we were raised. Based on a lot of aspects dzekurarama kwemunhu dzinounza kameka mental attitude kana uyachi kumunhu. Apana belief ere pakati papa belief yemunhu inenge iri imwe imomo. Ichibatanidza nyaya idzo the mental attitude. Because mukaona imimi tine scenario yekuti tomboti munhu akura mureligious family. Mumurumu munozikanwa kuti tinonamata. And mukunamata muya tinoziva kuti we've got two forces. Tina Mwari rimwe chete tobva taita Satan kune rimwe divi. Bhaibheri rinotaura richiti the devil is like a roaring lion. Seeking whom he may desire. He may devour. Saka yakadaro yakutounza ka-mental attitude mumunhu kekuti anogona kutofamba achingofunga kuti vakomana shumba iya pese pandiri shumba iri kuda kundiita seudandidevhawa. Everywhere I am prey. Saka akutofamba achinge ane kakutya zvese zvaanoita ende anoexpecta some evil to happen or to be just around the corner because the devil is waiting to attack. Vazhinji takakura patanga tisati akutenda taifunga kuti varoi vakatosonana nezvekuvatsesa. Ukapiwa chikafu nemunhu hauti tinonenzana. Unokufungira kuti anoda yacho. Tinozokaenda kwamaiguru hautye. Saka unongoendouti hatidyi. Chinodzara yaradi muromo yakachena because ndozvinenge zviri mumauri. And as you grow up you have to build out a certain attitude in you. Mental attitude. Because zvazvinenge zviri. Ukashandawo mukakurawo muenvironment yefaith yekuti zvinhu zvenyu zvese
zvinonamatirwa and Mwari anodayira munamato. Unosvikawo papoint yekuti unenge une imwe mental attitude yekuti zvinhu zvese zvinoita sei zvinofamba zvakanaka. I can do all things through Christ. Zvinobudirira hapana chinorapa. Nokuti Mwari vanoti nothing is possible. Exactly. Saka wakutonofamba uchi wakadaro. Saka unoona kuti pese panofambwa ma-motivational speaker chanotraya kuda kuti munhu abate ndichongoti makanamira kuti Mwari akati I know the plans that I have for you. Kutraya kuwasha out. Zvimwe zvese zvavazoinechi kuti munhu amboziva kuti zvotobudirira. But nyaya chaiyo inenge iripo ndeyekungoti tiri kutraya kuti munhu ave very conscious about their mind, their state of mind. So that zvinhu zvinoita sei zvinoendeka. So mental attitude yemunhu, the core forces dzinofambwa nadzo, maforces anofambwa nawo anofamba ari tuso maforces acho. Pane desire. Desire is the force that connects you to that which you want. Anditika kana tichitaura vanhu vanoita zvemilitary vayo anditika vane futi dzavo dzine head kai kana uchiona mamuvi unozoona waita kadoti wozaza ndanangwa ndanangwa. Desire ndo inonanga chinhu chauri kuda in the whole spiritual realm, connectivity yacho, because isusu takataura kuti ukaona chinhu chapo chachomanifesta chiya inoi ukaona yavapo yacho a manifestation of an idea. And that's what takataura last time. It's a manifestation of what? Of an idea. Anditika but munhu chakaita kuti azofunga kuti panoda chigaro chakadai chine pekuresta nepekuresta maoko was a desire for a more comfortable sitting. Okay. All right. That's what led to the person starting to have the idea. Saka ndochigadzira sei kuti ndinyatso stuff inonobvira pane desire of having a better sitting arrangement, because vanhu vakare vaingogara padombo nezvituro zvemitanda also chituro chatobva from an idea yekutiza vache dombo rinenge riri too hard obva agadzira chiri padhuze nedombo raanga akagara chisati chane backrest idea yakabva padombo saka yauya ichiprogress yobva yava chituro from chituro vazoitawo chair. Pane chair dzinopfupika, pane dziri refu, pane dzine mastafu, zvese inenge progression of the idea. But chakatangisa zvivepo was a desire to have a better sitting position. Ndo chakaita sei dzimwe dzenguva nyimwe chinhu chainetsa ndechekuti dombo riri kure nemuti, saka pese paaigara padombo anga ari muzuva. Simudzana nedombo manje kutiende pasi hazvisvida bhozi pamwe the rock dzimara mazoya ini ndoda kumboendawo pasi pemuti, but pese pandonogara pasi pemuti ndiri paflow masvosve dzimara azogadzirawo chituro. A desire led to that progression. Anditika saka zvese zvinoita sei zvinoitika zvakadaro, you desire. Anditika then the other side of that of desire is expectation. All right. You cannot desire without expectation. A desire without expectation is a wasted thought. All right. Tingatoitaura tichiti pamwe iwish. Iwish, yeah. Iwish. Yeah, wishful thinking. Manje hakuna majini in real life yekuti unozoti I wish this chauya. So a desire without expectation
is just a wasted thought. It's a wish. All right. Ungowishawo hapo but hapana chinhu expecta kubata and uri kuwesta. Saka zvinofamba zviri true. Desire yese inofanirwa kuzokapuliwa ne-expectation. So desire inonanga inopointa nechireda chedu chirete chedu chaicho chinobva kufuti chiyanjira, and then expectation ndo inozodonza kuti zviuye chi pauri. Saka you desire zvozikanwa kuti ari kuda chi chakati, expectation chakati chakutanga kuchiuya. Maona. Saka ndo law yacho. So mental attitude yako manje. Desire, ukaona desire is lower than a thought. It comes from within. You desire things from within. They happen subconsciously. My desires. And they come from within. It's deep within you. Right? So you will see kuti these things called desires happen whether you are conscious about it or you are not. It's a yearning with deep within. Whether you are expecting, whether you are conscious about it or you are not, it still happens. A desire still what? Still happens. So, ndosaka uchiona pataitaura futi kuti pataita zvazvichinzi whoever thinks of a woman lustfully. Pakuti lustfully paya ukanyatsozvitarisira, you don't lust after things you don't desire. You don't lust after things that you don't what? Desire. Saka ndosaka chichizoita chitema to look at a woman lustfully because chane desire mukati. Chane that deep longing. Saka ndikutarisa zvakare ndichiunzwa zvakudutaura ndikutarisa sezvatinoona muchitendero medu matiro, kune vamwe vaya vanoenda kunofundira kuita vaparidzi, kana zvinhu zvinenge zvabva here mumadesire avo ekuti inini ndinoda kuita muparidzi, ndoda kutungamirira sangano sapasta, zvinotanga ndi desire handiti zvobva zvazoita expectation. Exactly. Then you start picturing yourself actually doing it. So tanga kukuona kuti uyu munhu uyu that desire is in them. Paridza. Totanga kuona pakunzi paroda kuitwa chikoro chesabata iwe uripo. Paroda kuitwa presentation kekati you are there volunteering. Andisika chishuwo chekushare shoko chiri pauri. Hazvisi zvokungoti hanzi munhu anongomuka achiti inini ndasarudzwa kunzi ndiite Saka, alright, like for example, it's a very good thing that you have brought that up, right? So desire manje zvainoita ndezvekuti kana wane desire, next thing that happens is that desire culminates into a thought. So isusu kuti desire yako iuye to life, we need you to then start picturing that which you desire. Not specifically to a point towards any color yacho. Ukaona Adamu aiona mhuka dzese dziri into. He started desiring him also having a partner. He could not, he knew he needed a partner also like these animals which are in two. Until God saw that it is not good for men to live what? Alone. The desire was now very eminent. Mahari. Zvekuti akazo iye aito desire. Achito expecta kuti pati Mwari sei vasingandipowo wangu.
Handiti dzimana azorariswa ivhakadi akagadzirwa, but he didn't have a clear picture of Eve. All right. Mwari ndiye akazoziva Eve anodiwa. He didn't know, because for if we had given him a chance, Eve would have had 4 legs. All right. Because those are not general. Yakarapiwa mukana kwaiuya Eve akakumboti 4, but iye akazopiwa zvakamufanira. Ndizvo tinozoona nemumba anozopepuka achiona He was very happy with the solution. Exactly. But chidokwa chachakuita sechakuonekwa. It could have even been an unconscious longing, an unconscious desire. Pane mamwe ma-conscious desires anouya sekunge munhu ari kuda mota yakanaka. That is a conscious desire. And then maybe tozoti anoti but ndiri kuda Range Rover inini. Indoda Range Rover. No, yandinoda. He desires that thing. You can. So what the next step is to picture yourself in a what? In a Range Rover. Okay, so Range Rover yangu inenge yakadai. So now because I'm picturing myself with a Range Rover, the expectation of a Range Rover is starting to what? To manifest in me. Saka pasinenge kana Range Rover yangu yauya. Manje pamba ndoipaka bava manje already ndakutanga kuti, because I'm expecting to have a Range Rover, ndakutanga kuti try kuvaka a more secure carport. All right. So that when my Range Rover comes, in that security carport. If I don't have enough money to build a carport, but somehow I'm now more security conscious about the whereabout of my home. So that when my Range Rover comes, unototanga kuona kuti uzotanga kuti ndiri kuda iri Range Rover, I think unenge watotanga kuona supply yako kuti yakamira sei, but unenge waita sei wakudaro. Saka now tinoona isusu pane maprinciple mubhaibheri ativangoti tifambe nawo, handitika. Saka desire ndo inoita kuti usvike pakupfugama uchinamata, handiti mari ndondo chakati, kana kuti unodesire kuita mwana, handitika. Munoziva the beauty of it. You desire to have a child. You do what is necessary for you to have a child. You get married, you have a husband, the desire is to have a what? A child. But matumambono here kuti naturally mukadzi ane pamuviri anonzi is expecting. Why expecting? So the desire leads you to pray. Saka Bible inoti muna Mark chapter 11 verse 24. Therefore I tell you that whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. That's right. So you desire it, you need to believe that you have what? Received it. Yes. Could believe that you have received it is expecting it. So when you desire that Range Rover, believing that you have received it, usati wachibata ndozi chakuita kuti utanga kutarisa security yecarport yechichichi, because uri kubhilivha, handitika. And you will see kuti kana wakubhilivha that you have received it, even your prayer changes. Kana ndisingabhilivhi kuti baba vachandipa mari, ndosvika kuti baba ndokumbirawo mari yebhutsu. Baba uti okay, uda mari yebhutsu, ndichakutengera, handitika. Right. Mwana anobhilivha kuti baba vachatenga bhutsu, anozodzoka kuti baba
musazokangana kuunza nepolish zekuti ipolish bhutsu dzacho handitika and tinofunga kuti bhutsu nemasocks acho because ndoda kupfeka bhutsu dzangu nemasocks ndonzi okay watotanga kuti and it's growing atika and ini baba handifaniri bhutsu dzine mashoelaces ndoda dzaidza dzinenge dzisina mashoelaces ndongodzida mahaikataya ndoandoda asina mashoelaces handitika dzingori plain dzakadaka so ndodzandinoda handitika uri kutaura nani nababa wako uri kubhilivha kuti vachakupachi then uyo asingabhilivhi uyu baba ndokumbirawo bhutsu handitika gare baba handinoziva kuti handinachi bhutsu ndokumbirawo chi bhutsu mangwana acho futi it's not progressing iri kuramba iri baba ndokumbirawo chi bhutsu it's not progressing vanhu ava vakatosiyana vese vane madesire ebhutsu but vakasiyana maitiro avo. One is expecting, The other one is not. actually one is expecting to receive, the other is expecting not to receive. All right. Ndosaka uyu mumwe wacho ane doubt anoramba achingoti baba ndoda bhutsu, baba ndoda bhutsu, ane doubt yekuti bhutsu dzichadi, Shall we? saka anoramba achirimainda baba kuti ndoda bhutsu, ndoda bhutsu, ndoda bhutsu, ndoda bhutsu, ndoda bhutsu, nekuti ane doubt yekuti bhutsu dzinoita sei dzinouya. And then the other has got expectation, so he is now gravitating and he is now imagining his shoe to a point yekuti atoziva kuti bhutsu yangu inoda polish. He is now progressing towards expectation. Iyeyu anoprogressa towards expectation believes that he has received and he will surely receive. All right. The other might actually neg the father to a point where he won't receive. Daiwo ukaramba uchingoti zvebhutsu kuti achadzitenga already. But ndiye ainfluencer decision yababa kuti isvike isvike ikoko. Asi ava ndibaba venyama But ndokumusoro kudenga vati you also need to believe that you have received. ava ndovatidzidzisa Which means iwo vekudenga vanozviziva kuti ukangoita kambishana rekedoubt haudi receive. Saka uri kufanira kuramba uripo handitika. So desire manje inotouya zvinotofamba zviri tu. Desire nechi neexpectation, desire neexpectation, desire neexpectation, but you can expect not to get. All right. That's where doubt comes in. Handitika. So because of it like this, toda kuti tizodzika nenyaya kuti tisolidify desire. Zvakanaka tiri kukumbira kumbobata ngombe ipapo timbotora befu tichimwira mvura tichirunzwa karwiyo. All right, thank you. All the way my Lord is leading me, praise his name, praise his name. With his heavenly manna feeding me, praise his holy name. Hallelujah, this is my song. Jesus, Jesus, the whole day long. Swell the chorus mighty and strong. Praise his holy name. When I faint, his grace upholdeth me. Praise his name. Praise his name. When I feel his arms enfolded me. Praise his holy name. Hallelujah, this is my song. Jesus, Jesus, the whole day long. Swell the chorus mighty and strong. Praise his holy name. Cares of life have overtaken me. Praise his name. Praise his name. Yet he never has forsaken me. Praise his holy name. Hallelujah, this is my song.
tadzoka zvakare vadi vatende tiri munyaya yedu yatiri kukurukura naElder Chipamura paSeventh Day Adventist Church yepaCremborn. Patiri kukurukura nezvelaw of success, but asi nhasi tanyanyobata nemusoro wezve mental attitude. Saka mental attitude ndio imwe yatinofanirwa kunge tichiongorora kuti ine desire neexpectations sekusaragura kwavachita elder. Saka sepaseji yavaverenga ndima yavaverenga mubhaibheri kuti kana manamata ivai nechokwadi kuti zvamunonamatira muchazviwana nekuti munenge muchinamata kuna Mwari. Saka elder vari kupfuurira mberi vachititsanangurira nezvimwe zvipamusoro pezvemental attitude yedu iyoyo. Saka elder ndamba kubatai muromo paya maakuda kutsanangura zvimwe pamusoro mental attitude. Okay, thank you. All right. Saka tiri kutaura isusu tichiti patino deala nedesire yedu, tichidila neexpectation yedu, pane zvimwe zvinhu zvinodiwa kuti zvichivapo. Munhu wese anozviita, munhu wese ane desire ane expectation. Tati isusu inoitika even subconsciously, inenge ichitoitika, but sometimes we then get results out of it, sometimes we don't, because we have no clear way of doing it properly. So now we want to do it properly. Saka ndo zvatinoda kuti timbofamba nazvo so that we can solidify the desire so that they are done properly. So the first thing that you need to have is you have to have an interest. Okay. Interest. You have to have an interest in that which you desire. It's very important. Mati mambozviona here mimi kuti mukafarira mota yenyu kana uri munhu wema-X-Trail, wafarira X-Trail yako Nissan, uchifarira kudriva X-Trail yako Nissan, hey, X-Trail, you are now suddenly interested in it. Mati mamboona kuti unotanga kuona ma-X-Trail akawanda simeti. Ichokwadi. Haizvo zvinoitika. Unotanga kuchiona chii? Unonotisa ma-X-Trail murodhi akawanda. Because now your mind is focusing on that thing. So you start noticing it. Unotanga kushandisa kati muso waunoitenga. Unotanga but ndisingaziva kuti mota yakanyanyisa kuwanda kudai. It's because now that interest is there. And now it's just that desire kuti irambe iripo. You need to focus on it. And it's very difficult to focus on things you are not interested in. Mubhayibheri mune statement inoti yo pray without ceasing. Muna 1 Thessalonians chapter 5, iyo verse 17, but chechida kuti tibate verse 16 na verse 18 yacho as well, pateta kuzoverenga. Handitika unoona kuti pane pfungwa yekuti munhu anoita pray without what? Without ceasing. Right? Praying without ceasing, it's very difficult kuti uchifunga kuti ndikanamatiro katinoziya kaya nekupfungama uchinamata. What praying without ceasing ndoiita sei? How do you pray without what? Without ceasing? Very simple. You pray without ceasing by focusing and expecting. All right. That is praying without what? Without ceasing. Focusing and expecting means you are going to need to shun off certain things so that you stay what? Focused. All right. Certain things have to what? Have to go. Bible again, if any man desires to come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. What is Christ saying? He's saying you need to commit. If you want to go to heaven, you need to what? To commit. If you desire to come after me, the desire has to be there. Then you have to deny yourself. Deny yourself is what? Kuramba chimwe. Muchishona kutsanya.
Aha, ndachitoda kutobvunza. Pakukomiti apa akanaka kutsanya-tsanya here katoripo. But not katsanya in the context that we know yemuti kusiya chikafu. Unotsanya zvinhu zvakawanda. Chero mwana chaiye panenge achidesire kunyora exam kuti apase, anototsanya entertainment chaiyo. Achiverenga. Handiti anototsanya entertainment. Ndopamunomudza kuti mapati mazuva atisvika zvamapati urikuda kunyora maexam. Ngoona mamovie paTV. Tiri kufanira kuti tichiita sei uri kutsanya kuti uwane zvaunoita sei zvaunoda. So mental attitude yako should be centered on kuziya kuti pane nguva, everything has got a time. Handiti muna Proverbs zviripo ka chimwe nechimwe chine nguva yacho. Unofanira kunzwisisa kuti kana tiri patime iyi takumboita zvenguva iyoyo. So that discipline is required. So you need to be interested, and you need to pay attention to that thing that you desire. I always say, what you focus on grows. Whatever you focus on grows. So when you now pay attention to whatever you want, you're going to gain knowledge. Muchinhu chacho chauri kuda. Handiti aiyo ari seiko makabichi. Makabichi akuda kusvika ari kubumba manje saka ndofuka ndabva emazonoso tinofanirwa kuneta kumaharvest. Handiti akubumba they are now kuita chikabichi chiya. Handiti so you will see that you had an interest in cabbages. Then you are now paying attention to your cabbages to a point where you already know which stage those cabbages are at. And because you are paying attention, can you stage there are certain chemicals or there are certain things that you're supposed to do for it to come out to be a better cabbage. I mean, it's no sungwa here, so I don't know tendering them shakanaka kumisa fertilizer nokudiridzira pakanaka. So you will see as you pay attention, you now know what to do at which stage, so that your expected end is reached. Saka desire is in action, my is again a wish. Because action, you know, for not to one. In fact, it's just a build a garage, action. You cannot just sit down and pray to God that you want to have a prosperous life and then that's it. As you say, as you put it. Now, here's an interesting thing. Tati Susu, faith is also part of our desire, and then fear is the opposite of faith. It is also desire. Now here's an interesting thing. Job, engari murume anga ari very prosperous. Akaiswa ruzhowa rwake nani naMwari. Kwakuzouya Satani akati aiwa is like that because anechi pane ruzhowa. Now you will see kuti muBhayibheri tichiwerenga zvinonzi Job airamba achinamatira wana wake achityira kuti dzimwe nguva vanodaro vakanamisa maona pane kadesire kake kaanga kari negative, yet a negative desire, achityira kuti vatadzira Mwari. Mukutyira kuti atadzira Mwari, maprayers ake ese airamba ari kusaidi rekuti Mwari dzirirai vana vangu, because expectation yake was of bad happening to the children. All right, okay. Yeah, that's not that way. He always expected bad to happen to the children. The underlying mental attitude, fear. Padava tadzira Mwari. And brought back a negative expectation. An expectation of bad happening to the what? To the children. And what
the devil feed off as soon as the fence had been removed. That expectation. Achitodhira nebed yekechiexpectwa. If the spiritual, remember tiri isusu success inobatanidza the spiritual and the physical. The spiritual ndiyo iri kudhira nezvatiri kutaura nezvazvo izvi. The spiritual side of things. The devil will feed off your fear. So isusu, when you desire what you desire, any obstacle that comes your way is actually a stepping stone towards the expected good. All right. Okay. If you look at it that way, you then move forward. But if I'm one of every obstacle which comes with the devil throws as a sign that it's not supposed to happen. I think I'd find weird. Pane zvinoda kuitika murodhi umo. Avakadzana nodaro. Kuti pane zvinoda kuitika murodhi. Inyaya yekuti ma obstacles ese ari kukandwa. Isu takumaona tichifeed into our fear. Ndozvinoda Satan izvo. So that doubt starts creeping in, uncertainty starts creeping in, and then he has more to feed off. All right. Yeah. Then faith will say, mota yaita se yaponja vhiri. No, even better, check mavhiri ese. So that our journey is what? Is successful. Tatoita basa taponjerwa tiri panapa. Imagine taita ponjerwa pakati. It is kune vachi kune magaraji. Ngativakagadzisa nemavhiri chi ese timenge sure kuti tinosvika. Bhatiri robhura chibva macheka bhatiri water neacid. Chibva makupeka sure kuti tisvike zvakadii zvakanaka. Same problems, different attitude. The one with a bad mental attitude, the same scenario will send them in the bad way. The one with a good mental attitude, the same thing will send them in another direction. And the expected end changes. We are expecting a danger on the road after Mira. This other one is now expecting a good journey because they fixed their car. Same scenario, same journey, different ways of thinking about it. Saka munoona kuti ndo zvinenge zvichita se zvichifamba zvichiita. So isusu that attitude iri underline that chitarisei kuti inini ndinorerekera kusaidi kupi. Because kusaidi kwaunorerekera ndoko kuri kutadzisa kuprogress. Isusu ngatirambe tine the highest desire to reach the highest goal. Zvinhu zvese zvina Mwari mukati zvine that desire. And chimwe chinhu chatisingafaniri kuita futi mumadesires medu ndechekuti kudesire because ndinge anacho. We are all different. Mwari akatotigadzira takadaro tichitodesirewo zvakatosiyana, tichitewo pfungwa dzakasiyana, then we edify each other. So unoona kuti pane vamwe vanhu vane pfungwa yekuda kuzongoda chinhu nekuti china nhingi. That is a bad desire. That is being covetous. Makomani metakatotaura kuti usaite sedoubt covet. That's being covetous. Uri kudire chemumwe. Handitika. And ukada chemumwe wakunza negative things because you've brought in competition. You've already brought in a certain section of things which is not desired. Tichazvitaura futi pamberi. Zvana competition nani tichapinda mazviri futi muchikamu chinozotevera next time kuti tibva tadzika nazvo izvozvo. But basically truth is also predominant mental attitude is what's going to determine the result. All right.
Saka isusu, let us build, let us focus on the things that we want. And let's pay attention on them. Let's expect the end that we want. On the side, really positive. There is no feeder into faith rather than there is no feed one fear. So there is no feed one issue, the faith, there is no feed one issue, the fear. But either way, can only a fearful person, uchichika kuti vanhu vachazonidai uchichika kuti chakati upenyu hwako humese ndo zvauri kuattract ndo maexpectations akuwana. And then kana uri munhu wefaith uri a positive person, always having a positive mental attitude, you will attract the better good. You see, but obstacles the devil is going to throw. Is it a stepping stone or it's a hindering factor? No, but zvichange zviripo ndo environment yatorarama zvichange zviripo, but is it a hindering factor? Ezvinezvi tine covid, mumwe munhu it's a stepping stone for them, mumwe munhu it's a hindering factor. Manje mochitorarama sei zvino zvazvine for covid kudai lockdown aya wati mumwe munhu atotanga rimwe line. Ndainzwa nezvemumwe muchinda engane chishop chake, but because of covid he had to close his shop because vanhu takavhara for some time. Akabva atotanga rimwe line raakatoono raarikutoti riri more profitable than reshop. Vanoti aenda kutoramba ndichita izvi zvinenge zvirinani izvi mukana watoita sei watomuka imomo mucovid. Kana ine makabichi angu akutoitawo zvemakabichi ndatsandambozvita saka handizivi pamwe ndikaona chazona mane zifambe kana zvaita. So unoona kuti it's that mental attitude which has turned it into what? Into a stepping stone. Saka ndofunga ndo chikamu chadaitira zvitare nezvacho muzuva tinotenda Elda. Hai, vatsanangudzo dzenyu dziri pachena chaizvo zvirikutibudira zvakanaka zvokuti vanhu kana tiri kuteerera tiri kunyatsonzwisisa chaizvo zviri kutaurwa naElda kuti nyaya dzemental mental attitude. Mashoko echirungu anogona kumbondirasa dzimwe asi mental attitude iri kutaurwa naElda iri very important paupenyu hwedu, nekuti kana pakutaurwa kwazvinoitwa pachirungu vanoti a mind is a terrible thing to waste. Ukaona munhu asina mental yakakwana yakanaka yakadzikama, ndivo vaya vatinofamba tichiti uyu anopengawo havana production yavanoita, havana zvinhu zvavanokwanisa kubudirira nazvo muupenyu. Asi kana ukanga uine mental attitude yakanaka sezvadzanga zvichitsanangurwa naElda, tinoona vanhu vachidzidza zvikoro, vamwe vanotosvika kuma-PhD, vamwe vanoita mabusiness amuri kutaura, mabusiness lines anotovaprosper zvokuti vanotozosvika pakudodza this is a big business person. Kwozoitawo vamwe vanozowana upenyu hwakanaka nekuda kwokuti vanenge vaine mental attitude yakanaka. Zvese izvozvo zvinoda kuti zvisanganiswe desire, expectation nekuva nefaith, usava nefear. Nefaith zvichibvawo pakuti unotendawo futi kuna Mwari kuti Mwari vanokubatsira sezvaverengwa papaseji yedu yokuti ukangonamata uchitenda kuti Mwari vanokupa vatokuitira, iwe uchibva watenda kuti zvatoitwa kwauri. Tinotenda Elda nekuti tsika kwamaita nekutitsanangura zvakare. Saka tinozopfuurira pamberi muchititsanangura nezvimwe zvamataura kuti zvichaenda exactly. Toda kuzopinda mupfungwa yacho manje yekuti taita ndikini pay attention to what we want and the expectation yedu yafamba say how do we receive. Murikuzvidzira vanhu vatari. Saka ngatirambe takatarira chirongwa chino zvinhu anotevera tichange tichikupakurira zvimwe zvinonakidza sezvatauya nazvo nhasi. Tinoti musare zvakanaka. Samira maoko a Jesu unobatsirwa zvekuti uchimusimbira
maoko netsitsi tarisa ku denga kumusha tsamira maoko tsamira maoko a Jesu unza matambu dziko ako mutoro unokuremera upe kuna tenzi tsamira mu maoko nerudo rwake tsamira nyi maoko netsitsi tarisa ku denga kumushava tsamira maoko tsamira maoko a Jesu zvinochisiya zvese kwari ane mutsa ane rudozve anoona zvese tsamira mu maoko nerudo rwake tsamira nyi maoko netsitsi tarisa ku